Asi boys zvindi muri kumbozvihodha kupiko iyo mhepo yatiri kufema muZimbabwe mati chakachena here. Sulumani Chimbetu wadecide kunyenga amai mama mai Grace Mugabe asi vabva vati bodo ini zvekunyengwa netiwanana handizvikwanisi vamanya kuBorodale police station uko kwavanoleya complaint harassment allegedly. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana anzi ashinga zvake. So there are rumors circulating that Sulumani Chimbetu proposed to Dr. Amai Grace Mugabe, former wife wa Prezivedu Robert Mugabe. The proposal is said to have happened in Mazowe after the two met by surprise. Dr. Mugabe was not pleased and later contacted the police accusing Chimbetu of harassment. Nyaya yakabatwa pa Borodale police station, but Dr. Mugabe later decided to drop the charges. Sulumani ndokubva aburitswa. So zviri kuratidza kuti pane inside information yaburitswa netimu ripa Borodale kuti aiwa mukomana angazvionera baby akati aiwa muchiri fresh zvekutodaro mukomana angatozvionera achidya zvake nhaka yakwagushungu, but aiwa zvaramba Sulu ajaira kurarama nezvevashakabvu izvezvi pari kugara ndepa baba vacho oda zvekudya zvakasiyiwa naMugabe. Aiwa guys, asi tiri kungoti susu mukomana anenge azvionerawo baby kuchi chakashata unongobva wangozviedzerawo wega. Vamwe vari kuti baba vakewo vaimanyawo ne high ranking official mazita kana mazita, so vari kungoti paitsika remberi ndo panotsika reshure. Here like father like son. Tiri kungoti susu how old is this young man? I guess my Mugabe could be his mother, but vari kuti 42 ne 60 guys, chiro mathematics yacho pamupacho taimboita ma mistake katongoti 8 ndo answer. Unenge wazviwanira munhu wako pamwe pacho kama soulmate edu isu akatotrepewa ne the other side rinonzi ejiro kotodini. Munhu anenge ari munhu wako akangobatwa tete nezera, but kana wazviwanira aiwa zvipindire ko Grace yaachembere Sulu mazera ake hamaoni here, plus ari innocent azvidonzerani. Vana Grace ndeve ma dark secrets, kana vari kutsvaga mari ngaitsvage neimwe nzira. Yeika kuzama laki hazvina hazvo kuipa. Tatabvuma tese ndechekuti aiwa Sulu chibaba ichi. He can do anything. Sulu, remember, originally is from Malawi. Vamwe vari kuti aiwa he is from southern Tanzania, not Malawi. Itimu rakatsigiswa iri. Manetizens ari kuti iwo mapurisa asina basa rekuita here naimi kunyenga munhu imhosva here. It is just a number. Keep it up Sulu, dzokera futi achasvika pakubvuma chete. So isusu tiri kuda kuona mama maigire vachiindirira mberi nelife yavo, vachita move on, vachitora young blood, takabata legacy tichienda mberi. Iye Sulumani adecide kuenda pake pawowo akabvunza kati is this Netflix or what? Matindadii futi mukoma havasi kutoziva nyaya iri kuitika. Great man aiuya ipapo ndokutoti guys zvinotofadza nokuti mukoma havasi kuziva zviri kuitika, asi vanhu vabva vamanya kuda kundotsimbirira Great man vakati mukoma Sulu kana vachigona kupinda pamudzimai wa former president RG anga achityiwa nemunhu wese munyika, chinomukonesa kupinda baby ra Great man chiko chakadaro. So guys, pane vari kuti mukomana chatunga aburitsa chat racho riri kuratidza kuti ruoko rwasemaristi asi rigaiti ngowa kuti vari kuti chii. So Sulu asenda message mama ndokuti who is this, ndobva kwanzi Sulu wepachopa apo ndaida hangu kuziva kuti hapana chamungada here pa 6th birthday renyu mama ndokuti hapana, ukangoti happy birthday hazvina kuipa 1 munai mwanangu, kwayeya hapana kana chamunoda, hapana kana chamunoda, feel free kutaura, I can help. Kwa okay mwanangu zvakanaka, kanzi kiki bva you look so young, ungati muri mudiki kuna adzimai vangu, wangu mukadzi ungati ari kuenda iye achiuya zvoita tichive vamwe vanhu izvi naimi. Iwe une musikanzwa kiki saka uri kuchiva ani nhai, kukanzi ndikakudzai mozoudza vakomana ndikatsomwa. Mama ndobva asi unoda bona, iye ndokuti uyo kwete ndokudzai later, asi just no makanaka ende munoita. Ndobva kwanza nhaiwe wapindwa nei. So zviri kuratidza kuti vanhu vari kugadzira zvavo zvima-V11 asangoti kupei kuti mukazozviona musitiro mofunga kuti aiwa hatinazvo, aiwa zviripo pano, asi tangoona kuti ruoko rwamaristuru
Haiwa handifungi kuti mukomana akaita zvetsamba akangokanda shoko rake straight away mother mama aiwa indokudai. Mweya watinofema wakaoma zokwadi courage yacho. Suluchi baba.